Making. Wadi? Inasema mimi. Hivi. Toda kudanana, kunskwanana, kuirirana, kusaizana ndipo pakurovana, atidi kupokana. Simplex, wakonde wako usamsieka, ukamsia tatamba nani. Toda kubatana, kana ukamsia ega, aine shikafu shitori nani. Toda United, Manchester, kana akakukikira bora Manchester. Kuratidza kuti ndewako saka ukazomsiya anotamba nani. Toda kubatana, nekuti rudo rwenyu irudo rwemadzombe, kukura ruchakura kuita ruhombe. Pate kungotukana kuti uri Abodi. Kundepi? Parisi. Buda siya. Bose mamix. Aiwa lolo baba. Beta. Ndingokuona mazono mukuwanza tuma rounds nekampana boyeri. Mona, kuti ngagoita sei? Wapana ndo kutofamba nawo. Ko madam mazono madam uchayifarire ka. Ndikungona uchafamba ne madam Vanhu vachona vakunyadzisa. Aiwa. Ini nanguka. Wakunzwa kunyara. Ndotonzwa kunyara dumbu rakadaro here shamwari naye. Ndicho ozaka vanhu vazhinji vanenge vachitoti pamwane nhumbu. Iye asina. Ririzi dumbu chete. Munhukadzi kuita dumbu rinenge datya. Pakaipa shamwari taura hako. Zvingabuda izvozvo. Saka uri pama 1. Uri kugara munyika ipi usingazive. Kwane manatural herbs dzekupedza zvese izvozvo. Asina kana ma-side effects. Kutopera here dumbu riya? Baba ndati dumbu rinopera. Vanowana futi mishonga yemaballoon breast, mahips, macancer bush. The list is endless. Tina mudumbu inopera and the legs. Iwe chinoita chimoko nyama. Sure. Hanzi naduterere ruva rako unofanira kuridiridzira ndokuti riyevedze. Mukadzi wemunhu waida kuroverwa uya ane mabooms nechichi ndo akatobva kwasister mati. Ndakazvikuona mani. Oza manje ndaitika munhu anenge akangozvarwa akadaro. Aiwa, mukadzi ndiwo unondomushepa baba. Sure. Kwane natural herbs kungopinda muHarare kona Jason Moyo na Julius Nyerere. Pana Rizende papa pane building yakanzi paOz. Kana kungofona panamba dziri pa screen idzi. Right. Kana usina airtime ungobipa. Kana uchitya matsotsi manje vanokurovera home delivery kusvika pa doorstep yepamba pako. Kutondigira maherbs. Vanokuigira pamba pako chaipo. Saka vakanaka zve. Kungofona woplace order yako nezvauri kuda. Nezvandiri kuda. Vakutouya. Right. Kana uri kumasvingo, Bait Bridge, kwaGutu, kwaMutoko, and many more. Vanotumira pabhazi. Chako kungobhadhara pa inbugs, Eco Cash. All mode of payment they accept. Saka manake zve. Manake baba. Iwe ndo watouya ne good news. Manake. Because zvingabuda here. Zvichamboda here kuti nyika yakaoma mukadzi obva oma. Aiwa, zvichabuda. Azvichaita. Inini ndichitobva panapa chekutanga ndakutofona. Kana zvichitogona ka izve zvitofona izvi. Nditofona. Vanokuigira zvinhu. Saka panda aiwa. Ndomubata. Ndatokupa shamhu yemuro iyi. Vakadzi vese vari kuona vari kuchiya tumoko twese maslender. No side effects. No side effects baba. Natural. Huchi baba. But not natural. No side effects. Takapinda. Taurira mudhara. Toda kudanana, kunskwanana, kuirirana, kusaizana ndipo pakurovana, atidi kupokana. Simplex, wakonde wako usamsieka, ukamsia tatamba nani. Toda kubatana, kana ukamsia ega, aine shikafu shitori nani. Toda United, Manchester, kana akakukikira bora Manchester. Kuratidza kuti ndewako saka ukazomsiya anotamba nani. Toda kubatana, nekuti rudo rwenyu irudo rwemadzombe, kukura ruchakura kuita ruhombe.